nhasi ndimi matadzirwa manje kuti baba venyu vakarara mumba, kwete kurara kwokuti vachamuka kana kuti tichavaona mangwana kuti baba tichamboenda kubasa tozokuona itadzoka. Munhu afa pamusha pari kuitwa mahumbwe, pafa munhu mukuru akabereka vanhu vakuru semiso. Atiite unhu hwakadaro. Akasara akakwira motobheki wangu achitora huna achida kupisira chitunhu ichocho amuvige, achitora ngoma vanhu vakaparara, akatora ngoma akataya munda. Zvanzi ngonditarisa usindibata maoko sei baba wangu washaika. Usindibata ndisuzuta sei arisutozizwa nditobva kubasa. Abva pakanyera bhodho rake pasi. Nezvekuti mukomana ndakamuudza kuti mudhara wangu washaika, akandudza kuti iwo nondudza kuti mudhara wangu washaika ndi baba vangu iri. Sabhuku mutemo. Kana zvinhu zvaitika zvakaminama yaanozivisa mambo kuti paminama. Yes. Musazombova makawanda rimwe zuva ramungaturikire murume kuti akutadzirai, asi kuti kuminama ndokwaanogadzirisa, ndokwatakagarira pano kuminama kuti kusavapo. Comrade Zvinawashe, Sabhuku Zvinawashe, tipirei nyaya yakaitwa nevarume ava. Nyaya inotaura inini pakatanga kuti vakomana vaviri ava Tekshua naFrank Manenasi yatomirira ndeyakazoitika mangwana acho pakauya Shumba achida kurwa nevanhu parufu, ndikakikisana naye kumubvisa parufu ndikamukoniwa, asi togoona mumwe akamukikisana naye kusvika aenda. Ndikakufonera mambo ndonyaya dziri iye vakatanga vakatsanangurira kuti nyaya vakatanga sei, nokuti pakagwiwa vanhu vakatutunuka vanaka akanga afa asi baba wawerewe. Asi baba wako iwe woita noizi nevanhu vauya parufu. Ndakatovingwawo. Ndiani vakanga vakuvinga? Akauya ndiye mukomana. Unogara kugosha mari Ndogara kufesi. Kufesi po. Kubva kuno kufesi po muchienda kunorwa vanhu parufu. Aya nagoenda kunorwa parufu. Mukomana uyu ndakasangana naye muJaint. Ane motobheki takatogara tichitobva kubasa. Zvikanzi anga atobata kuta todhiraivha motobheki abva akapaka. Zvikanzi ngonditarisa usindibata maoko sei baba wangu washaika. Ndakati ndisuzuta sei arisutozizwa nditobva kubasa. Abva pakanyera bhodho rake pasi. Abva revha motobheki achida kuya kwandiri achirevha ndobva ndabva ipapo. Ndabva ipapo ndopa akaenda kumba. Ndizotevera kumba chingonosvika paya chingoda kutobata ngoma kutanga kuridza ngoma. Ndinzo ndabva ndatorohwa panana nhanzi yangu asinyatsokuronza. Vatanga ndirowa newe anonzi Tafadza uya rako nemukoma wake uyu nevamwe andisiri kutoziva. Abva vatanga ndirowa ndabva ndatiza ndikanorara kwana mbuya. Ndarara kwana mbuya kuseni muchimuka ndakati gedza ndidzokere kumba because zviri kuitika kuno zvacho tatotiza Frank Masendeka. Ndinofamba ndobva ndasangana futi nemotobheki wabata futi maAim Tower. Abva vatanga futi kundirowa futi wakandimhanyisa ndikatoenda futi kupolisi ndotora mapepa ekupolisi. Kuiwa kuvirwei? Ndisi kuziva kuti yandiroere bhozi ndangusangana. Ndanobata maoko yatori friend yangu saka pamwe kuti kuya kwakaita indasingazivanzi kwekutadza nekundibata maoko baba wangu washaika. Ndopa akatanga akatopwanyira bhodhoro pasi. Vanhu vanga varipo vakati semari mhepo simuka ungoita sei ungobva apa ungoenda zviperi unobata maoko ako. Chingodosvika kurufu ibata ngoma zvishoma mama aitouya kuti titange toimba. Ndopa akaitanga tondirowa ndokutotiza kwandikaita. Ndizvo Pamusoro imambo. Aiwa kwete. Andati nditsanangura abva ataura ndiye. Zvakaitika ndezvekuti mukomana ndakamuudza kuti mudhara wangu washaika. Akandudza kuti iwo nondudza kuti mudhara wangu washaika ndi baba vangu iri. Ndikati nayewo Frank ndiri kutokuudza nekuda kuti ndakagara newe. Ungabva wandudza kuti ndi baba wangu andangogara tese tichingwana baba pamwe chete. Zvakanzi aundudze izvo zvasi baba wangu ndopatakatanga kurashana. Zvakanzi ndiri kuuya kurufu kuda tokuona kurufu. Ndikati pamwe kunyepa ari kuita zvidoro zvisinei akabva atouya manheru. Tabva tatonetsana zvechokwadi. Ndakatora nadzimai wangu na7 kuriko ndakarara. Akasara akakwira motobheki wangu achitora huna achida kupisira chitunhu ichocho amuvige, achitora ngoma vanhu vakaparara, akatora ngoma akataya munda. Zvadaro ndobva ndasvika. Zvaitika zvichiitika here? Zvazara zvoitika ndaenda kumba. Asi vanhu havana kugona kuzovatapo. Vaita noizi hapana munhu chakavatapo. Vose vakaenda kudzimba.
vanhu vakarara pasina kana aripo kana 1 makuseni. Ini ndakatozotadza kuchema baba wangu 2 days ndakarara mumba. Chinja ndakakwanisa kuenda kunoona board view. Ndoenda ndakakwanisa kuenda kunoona kana 2 days aidzese usiku wese andamboendapo. Auya negenga rakaita kutsvaga ndinada kundirwisa. Varipo zvekuma 20 ndakasara ndakarara mumba mangu usiku wese. Ukama wenyu ndeweiwe neuyu. Ini uyu yangu shamwari yangu. Aiwa. Ndakangogara naye pamba pangu. Kupi? Maplots ipo. Magara meso gudu kwena. Ndichengeta pamba pangu. Ndichengeta pamba pangu. Saka kuti baba wako wafa ototora genga rekuuya kuzobvisa. Vakauya ndakatotiza pamba ini ndakanovharwa mumba na 7 o'clock ndakarara ikoko. Akasara achikwira motobheki wangu sina maki yangu ndatakura achitora huna achirasa achitinda kutopisa chitunhu ichocho. Mangwana acho futi akati ndoda kuona kuti muchavaviga sei. Hanzi da kuona kuti muchavaviga sei. Ini baba wangu ndakazongoenda vakutofushirwa ndangonoona board view chete ndizvo zvandakakwanisa. Usiku hwese ndambogara ndaona. Uyo shumba nyaya yake ndeizi ningiri. Shumba akauya achitindula kugwa pano. Parufu. Kwasha kwakarwa pano. Sandoda kutoka. Kwasha akawa uyu mwana wawo ndiyo mukwasha wachona. Ndikati ndaiwe shumba unoda kugwa parufu uri munhu mukuru. Wamira tapedza basa. Akaita nharo. Zvakanamisa. Svika vanhu vadhiwa atenge nevanhu vese parufu vamangoti tarishandisipedza nharo. Uda kutogwa pano. Ndikatogara wokuenda ndikati iwe tora shumba uende naye kumba. Vanhu vadi vachema hama yavo pano. Ndokuita kwakazoita kumba. Zvivira yamai. Ukamira mudani mine ndakutulata uyo zvirikutaurwa pa izvi nasekretara ndo zvakaitika. Pamusoro vedare ini ndachikumbirawo kuti patsanangura mukwasha panhau yokuti vanhu vakazobva sei parufu ava vakanga varipo. Kwanzi nasekretari handigoni kutsanangura zvakaitwa nouyu nokuti ndaandazodii. Asi uyu akauya parufu aitaura zvekubva parufu. Ndozvandiri kubvunza kuti izvo zvakaitika here nemi kuti matosumuka kumba kwenyu imi kuti ndakuenda parufu chitunha chiri mumba vanhu muchiita mashura akadaro pamusha. Kwete zvakaitika ndezvekuti pandachida kutsanangura ndida kuti amwe toda kudzoka kumashure. Taurai pokuti pakaenda ava kurufu vaita vabva kwavabva kunetsana teki kujaindi vari 2 ndobva auya pamba akati ababa ndanetsana nateki kujaindi takazvigarira neshamwari yangu tichitandara. Ndobva amisa motobheki zvikanzi hamusi kundibata maoko hamusi kundiona. Ndobva aita noizi nevakomana vamwe vanga varimo pashopu ipapo vakatoti kwaanozviitirei mukomana weshuwa iye ndiye afirwa choonetsana nemi kwemi munoziva chii muri kubva kubasa kwenyu. Zvadaro zvikanzi inini saka ndauya kunoumba ndikatadzi kuenda kurufuko ishamwari yangu aizvo zvekujaini zvadi zvapera vagara pamba ndikatoti hamuzononetsane here vaine shamwari yavo vari 2 wadiwa kupinda mumba mumarara zvikanzi kuti chinyaya yapera kujaini ndikaiti ndekurufu tinoridza zvedu ngoma tichifara. Ndobva vabva pamba ndobva vaenda vari 2 ava ndobva vateera kurufu kuya indasara kumba. Vateera kurufu kuya ini ndichiri kumba ndakagara ndoona nguva diki mamai akoromoka kuteremuka achikwidza achienda noizi ava vari kusvikawo pamba ndikati ko chii isusu tiri kugadzirwa kuti tive kurufu. Zvikanzi zvaitika tichingogara kwanzi kwauya uyu tafadzwa naFrancis nayeyu kwai kutanga kurova uyu kwai mamai sakatoti kanai munoroverei munhu imi ndimi mauya kuzochemewa. Mamai ndobva asumuka akati kana zvakadero isu togara sei parufu ndimafirwa ndimakutora matanda kurova munhu. Vanhu vanga vari pamwe vechirume vana bhevhari vakamhanya kutobata uyu aine danda vese vachibatwa kuti uyu anunurwe zvekuti pamwe dai akatorwa pamwe dai akafira ipapo. Ndobva mamai asumuka akaenda kudzimba dzavo. First day mangwana ndo pakauya uyu kujaindi achienda kujaindi ndobva asangana neuyu ndokumisa motobheki ndokutanga kudzingirira futi uyu paine umwe anonzi Clevo wakavhura vane umwe anonzi bata tenda buruka pamotobheki kumhanyisa futi uyu kumutema nemabhodhoro
kurova kuti nyaya yakaitika kuyanga isina kupera kwaari. Ndobva ati saka ende ipapo ina ndinobvira ndaonana naye angobva ipapo ndobva auya kupolisi. Abva kupolisi ndopandakazoonana naye mangwana acho achitobva kupolisi aine mapepa. Ndikati ko mapepa ndei? Zvikanzi so ndazofamba ndikaenda kujaindi akanditeera futi. Vakomana vakandinunura Clever nevamwe vanga varipo vachindimhanyisa, saka handichaziva. Ndati rangobheta ndinoripota kupolisi. Inini kumanheru ndobva ndati saka regai ndidi ndabvawo kubasa, regai ndiende kurufu. Ndichida kudarika nepamba pake uyu, ndichida koteki bhodzi nekandichivaona ndovati vana handiti. Ndikati ndoda kumutsvaga teki ende uyu shamwari neshamwari chii. Ndichida kumutsiura kuti onai kachoro uyaenda kupolisi but aiwa munotaurirana. Kuramba muchimhanyisana kunoona akatasaone pachine rufu handiti. Ndichifamba ndichienda ndobva ndakasangana nemudzimai wake ndichienda ikoko kunhamwe kuti chibva kumba kwavo. Ndobva ndatanga kubvunza uyu anga asipa ndakumuona. Mukadzi wacho ndobva atanga kundishaudha. Iye kundishaudha zvokuti munondiudza chii mimi zvinezvi taSimon Mukwasha akazodai akadai. Ndikati ini ndiri kuti teki anga ari kuramba achiti akasangana nemunhu worova ngaamirire nyaya uyezve munhu mudhara avigwa. Mumashure mazvo futi mudhara asati avigwa, mai guru, ndichiti mai guru ndorova mai vake, vakatomukira kumba kuseni. Munini yamundionere urwere hwakura kumba. Ndobva ndatomuka inini ndikati handii ndoda kuzoenda hangu basa, asi handii tinoona urwere. Ndichingoti parodi ndobva ndasangana naFrancis, mwana wacho achibva kumusoro kumba kwake. Ndikati Francis, ona mai guru wavo hanzi urwere hwakura kumba, handii toona mudhara. Tabva paya tadungamidza taenda kumba. Papaina bankuru vacho vamwe vanga varipo. Ndikati handii bankuru toone chii mudhara, ndashedzwa namai guru vava vari kukumba ko. Vati pindai mumba, ndobva tapinda mumba. Ndatovaonawo ndikati maonero andaita mudhara urwere hwakura. Francis, dai urumwe watofonera dzimwe hama kuti urwere hwakura kunokurumidza. Saka mukuzotifonera uende akubuda. Ndobva ndabuda ndobva ndaenda kubasa. Kuma 9:10 ava ndobva vatondifonera vakati bankuru vadi vashaya kuya kwandaenda kuseni kuya. Sorry baba, mwataura zanzika dare ndakapedzera kunguwa. Imimi makaenda iri parufu mukanoruta zvinokuvisa musimba mukatakurwa neava vakanokudzorera. Parufu ndakaenda ndobva ndatsanangura ndakaenda ndichitsvaga ndobva ndasangana nemudzimai wake. Makanoita musimbo here sekutaura kwaita sekretari? Wanga usiri musindo, asi kuti moziva panotaurirana vanhu nyaya handiti. Umwe akasumudza voice inoita kunge musindo. Ava zveshuwa ndobva vandibata vakati Shumba, nekuda kwokuti havaipopota vachituka. Shumba siyanai nazvo, ndobva ndabvawo zveshuwa ndobva taenda umwe. Hapana munhu akarohwa. Kana vaipopota ivo havamudare sei? Watodai kutuka watu. Pamusoro audio yaShumba iripo yavakarekodha vachitopedzawo kutuka. Inini hangu ndandakatovharirwa mumba painzi pauya vanhu vachinditsvaga vachivandirwisa. Audio yacho Chandaida kukubatsirai. Chandaida kukubatsirai. Wakabuda mudare muno musi uno hausati watopedza kubhadhara. Munhu wauri kubhadhara nenhau futi yekutuka akakurova kwenyu koko. But chandai kukumbirisai musaite makwiri nesuva redzimbo dzamugere idzi zvokuda kuratidza untunyani hwenyu kuti ainini. By the end of a day patiri tese one wedu anochema ndokutaurirai. Mukadzi wako uyu anouya muno muofisi mangu ndakagara panapa, uruzvinzwa zvanoda kutaura, otaura nevawa achiita kunge ari mumba make kana kuti chichi, obuda apa achibuda apa kuita kunge asingandizive because ndakakutonga iwewe ndikakuripisa kuti zvawaita watadza. Handiti nhasi ndimi matadzirwa manje kuti baba venyu vakarara mumba, kwete kurara kwokuti vachamuka kana kuti tichavaona mangwana kuti baba tichamboenda kubasa tozokuona itadzoka. Munhu afa
pamusha pari kuitwa mahumbwe, pafa munhu mukuru akabereka vanhu vakuru semiso. Atiite hunhu hwakadaro, atiite hunhu hwakadaro. Kana tichiita zvinhu ngatifungei ramangwana. Right, ivo vana vaKrismasi ndo masoro jena vari kupera kufa muGood Hope. Muri kusara vana vavakabereka nehunhu hwamuinahwo ihwohwu. Tinoendepi? Nhaka yasiyiwa naKrismasi mumusha ndeipi? Munhu anomanikidzwa here kubata maoko kurufu rwemunhu? Wamuudzawo here? Azviziva here? Koshamari, ndakutoenda ndaona wakangonyara, wazviziva here kuti baba vangu vashayika? Hapana chandandaziva, sorry shamwari. Hondo yachona yakutozonoteveranwa, kutorarana midhudhu, kubatirana matanda, kudini parufu. Hondo yei yatangira panhau yekuti baba venyu vashayika, kana kuti inyaya yagara iripo zvayo. Taurai tinzwe mambuya. Inini ndakasvika tichiona nyaya ichiitika, ndakabvunza mukomana uyu aneva nemhosva, akatanga nemhosva, ndikati iwe chii chiri kuitika? Pinda murodhi uende kumba kwako, unoita sei? Unorara. Babuda ndibvayo. Inini ndoitwa ndaizive Christmas. Ndopandakati mukomana akatanga nemhosva ndiani? Ndakamubvunza ndikati atanga nemhosva ndiani, zvikanzi ndiFrank. Tatiri uko kujaini ndobva atsanangura sematsanangurira aite, ndobva ndatotora Frank ndikati Frank, iwe kana uchikona kutongora hanzvadzi yani yangu. Panguva yandakamutora ndichimubvunza aitora ngoma achinonzi kanda kumapani, ndikatoona ngoma idzi ndatodzibhadhara mari kwamugeri. Zvikanzi kana dzakarasika dzine ineni, hadzine ineni ngoma idzodzi, baba venyu vamwe vavige kamba ikaka kane chitunha ikakaka, ndinokapisa kamba ikaka. Ndopa ndikati zveshuwa ndakatora sekretari nevatedzeri vavo ndakavatsanangura ndozvitaura chi mukomana uyu. Ndobva wati aiwa isu hatingamhanyi, regai tione kuti museri mekuti ari kudzoka vachaita sei. Asati adzoka Frank ndopakasvika baba, vakatanga kushaudha nenhau yekuti amai venyu vandishedzerei kuuya kuzoona chitunha, vachindishedza inini kuuya pana kuzondionesa chitunha inini. Nhamo iri panapa yakatsvuka ropa, hamuna zvamunombondita. Vakatanga kubatwa vachitwa sei. Ndopa ndakati inyaya yauda kutonesa. Ndopa ndakabuda futi ndikanotsvaga vanyika dzino ndakavashayiwa. Ndichidzoka ikoko ndakasvika Frank auya nemota yange nelight 1. Ini varume vangu vakawanda, mumwe wacho ataura kuti inini ndiri kunzwa kuda kuuraya munhu, ndiri kuona ropa inini riri kunhuhwa panapa nebanga inini parufu. Ini ndopanguva ndopa ndakabuda ndakaenda ndikanosvika panonzi pamai mapfumo, mva ndataura namai mapfumo, mva vati aiwa zvinetsi, mva vabata vanyika dzino apa. Vanyika dzino mva vati mirai ndisvike. Vakasvika vakalaita, vakaona vanhu vavo vakawanda vari group, vakaisa nyaya yacho kumapurisa, vakati vanhu havatoripo. Avanyika dzino ndopa vakatofona chitega ndichifonera mambo kuti vanhu vaya vadzoka futi, asi vadzoka vane hondo mofari vari kuzvokuma 2025, asi vakauya nemota yange nelight 1. Kumapurisa maenda muchinopa ripoti yakadaro vakati chii? Vakafona vachiti zvoni pano vanhu vakutadza kuviga munhu nevanhu varipo, vakati kana varamba varipo tibatei tiuye tivatakure. Saka ivo vakabva vanogara pakabhawa kamukari pakuti paChristmas pacho kabhawa kari pazasi, ndipo vakabva vanogara ipapo. Hapana chakazoitika. Hapana chakazoitika, havana kuzodzoka, kwaingodzoka ma1 vachingotendera. Asi ndakakambotora chakadzwa vachimuti handi tiburi kunze kweyadhi, tine mapurisa tauya zokusunga, asi iri timu yanga yauya naFrank nemota. Imi muri chii? Ini ndira mbuya vacho. Mbuya vani? VaFrank. Ndikuda kungotsanangurawo zvangu zvakaitikawo zvandikaita sei zvandakaona pamusoro. Ini ndikati ndichienda kurufu first day rafa vaChristmas. Shuwa ndakasvika parufu, ndichingosvika mamai ndobvati komana unokamana, ndikati asikana ndatichiuya. Asi ndakasvika inini maitariro vakatobata murume wavo vachitomurova vachiti Frank aita sei, Frank aita sei, vachitomudhonza achina naye kupi, vachina muvharira kumba kwake. Anovharira, ndichingosvika ina handinakita nguva zveshuwa, titonzwa vanhu vakumhanyisana mumuntu, ndikati ndiani? Tikanzi ndibaba evidence nani na uyu anga enda kuvharwa kamba akatanga kurova ndobva aenda kuvharwa mumba. Uyu ndikabva akasara vamwe achipindurawo ndiani yasekuru vake, akabata danda rakadai so achimhanyisani achimhanyisa uyu. Vanhu makamhanywa munda makaita basa zveshuwa muchita sei muchimhanywa. Mamai ndobva vakaendofuva vakaungana, mamai akati naiwe tafadzwa newe teki ndimafirwa nababa venyu. Ayo apo ndiri kungozama kuti vanhu vangu vangotaura senyaya. Zvikanzi muri kuimi ndimafirwa nababa, muri kuzama kuita hondo parufu pane chi
pafirwa nababa venyu kana dei mamatadzirwa imi maifanira kungonyarara then munhu avigwa mozoita sei mozotanga nhau yenyu pana kuti timi ndima yakuzochemwa nevanhu imi ndima yakuita sei ndima yakurova vanhu munodarirei kudai so zveshuwa vanhu uyu hondo yake haina kubvira yapera hondo yakanesa kuvanhu vachita zvavari kuita vava vachimhanyisana chiri kupi vachimhanyisana mamai akati isusu hatirare pano hatimborira pari hondo isu mamai yese akasumuka vhireji rose zveshuwa first day vanoraura parufu vachiti vanawo pana vanoita zvinhu zvakadaro izvozvokuru vachikurwa vanhu mamai yese yakaenda kumba vakarara varidzi pamba ipapo then mangwana kwachena nemwana wangu mukomana vakunotsvaga chingwa kujaindi ndopavakazvikanza ndaida kutotsikwa nemudhudhu ndobva ndatsauka ndikati koda nditsikirei ane ndopavakaburukawo nemabhodhoro nematombo vaitouya aitokutsirwa ari 1 zvokuti inhau yongoti vakomana chivangu aripoka vasara zvavo asi vaitoti isu nyaya yacho pazvikaitikatanga tiripo ndopavakazoenda uyu kupi nemapepa ake akuti ndakuya kuchegutu unoti ndaita sei ndakuvadziwa akabva aya kuchipatara ndobva apiwa kadhi dokita akati nyaya yakati kwanise kuitonga tanga waenda kupi tanga waenda kupolisi ndomaziro yandiita sei andinoita emudharaunda anonzi vakrisimasi panyaya yezvimbishi izvi mazuva avo vaiita sei mudharaunda vanga vasina noise nemunhu makazozviitawo zivuti zvakatondinetsawo ndisaka ndakatozoendawo kuvakuru vevhireji kuti ndinzwewo vanhu vanochiti munhu wefaitika pakubva kwake faiti iwewe ava vakafa chicha kwakutora dada chicha kwa pamusoro edada vakafa ndisekuru wangu ndakatosvika ndichitozama kutaura navamwe sekuru wangu vandaitozama kutaura navo ndisekuru vari kuchengetwa rini ndo pakasvika mukomana Frank asvika akangosvika pakati pedu batisundidzirawo akasundidzira inini kusekuru wangu akasundidzirawo akati ndatopisa imba iyi nechitunha imba iyi nechitunha ndeipi datoipisa imba iyoyo hamusozochiviga chitunha ichocho ndopa akabva ndurwa panapo andurwa panapo ndo patakatanga kurwisana naiye handizive kuti akandurwa nekuri handitomboziva nekuti anga uri usiku ndo patakabva tatanga kurwisana nekuti iye aitaura tada kupisa imba saka nyaya yenyu iri very fine munhu mukuru semudhara wemumusha mudhara wenyu mese afa pane imwe giraji here yamuinaye ndakana mune zvamunotadzirana buritsirai dare kuti mudi mubetserwe shoko raakataura ndichimutsura Frank akanditi amai ndikutaura ndini zvimozitaura kandapedza sorry nokuti kana mukazviviga munodzokera munorwa futi panzvimbo yekuti zvitaurwa zvopera zvinoripwa zoripwa monyaradzana morega kuita zvinhu zvakadaro sezvakaitwa parufu wana munhu asingakudze parufu kohwati mokutoti mugomba ratsvuka mari makabvita kufushirana imi taura inyaya shoko raakandipindura ndimubvunza kuti kongoma dzauri kutakura uchandisa kusango uri kudziendeserei akandipindura kuti hanzvadzi yenyu hangandidzinge muimba yemapango aifunza ndoshaya pekugara here mimi ndikati saka ndodakara uinaro here zvikanzi anga asingafaniri kundidzinga panapo ndikati aiwa ndamubvunza kuti kufrengi abva panapa maakuita hondo chitaitika ndaida ndibatsirane sabu ndoda mombe ina handina time yekutamba nevanhu both sides ava yavo kuumambo yekutyora kodzero dzechivanhu why munhu unowana simba rekurwa baba vakararamuka how soro jena chipanga mazano good hope yanga iri pasi pangu ndindaitonga kwese kuya ndiri sabhuku wenyu kubva kustokudale kusvika kwese kuya ndo vanhu vandaishanda navo vana vakrisimasi ndo angaona richipanga mazano vangu ini kwete unhu wamuri kuita vana vakakrisimasi imambo yamundizive mamusingatione pamba penyu ndandisingavinge kuzodya sadza ndaivazopuhwa njere nemudharaunda yavo wamuri kutaura kuti vanhu mungatoita makwikwi ekurwa iwe shumba iwe mudhara uri kutaurwa uyu munhu wokuti wakaita zvokuintroducwa yana kuti mudhara waunoziva kuti kumakura mese muri munhiki mumusha muya munoita unhu wakadaro hatigoni kuita zvakadaro mompe both sides yenyu mounza kudaro kwamama tisarase tsika dzechivanhu
hakuna unhu hwakadaro hwakashata. Ndiri kupa mutongo kudaro vavasaine tione musango next court toda kuti ndikudzidzisei kudanana munhingi mumusha muya ezvino vana baba vari kufa, ana baba vafa ivava vafa, ana baba ivava munofanira kusara uri ukoche koche. Kana maita mhandu mumusha motitaurira toya tobvisa nhunzi mudoro mosara muchimwa doro. Ndokumbirawo zvangu kubvunza nokuti baba vamatiyeni vashumba vakataura kuti haisati yapera, hatizivi kusapera kwaene. Inzwai imi mahumbwa amunoita muri kudzimba uko, amunoita muri kuya uko, haataurwe mataurirwo iwani. Maita zvakanaka tazvinzwa. Ukaona munhu anosumuka pamba pake unoita hondo parufu rwevanhu. Mungave nemari mungave nei, but mukada kuenda kujere through isusu ka munorwadziwa nejere.